Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ende ndakasanganawo nemurume wangu muno muSouth Africa ndokubva tazoita zvedu vana vedu vaviri. Saka ndichisangana nemurume uyu iye achindipfimba kuzosvika ndichizobvuma kuti ndinge ndichigara naye kuzosvika pakumuzvarira vana vaviri ava mukoma. Zvainge zvitoriwo zvivindi zvangu nezvose zvandainge ndakanzwa pamusoro pake mukoma. Izvi ndo zvainge zviri zvivindi, but ndakati ndamutarisa ndikabva ndazozviudza kuti aiwa, zvimwe kuda izvi ndo zvandakasikirwa naMwari kuti murume uyu ndinge ndichizokwanisawo kuti ange achizovawo someone in his life. Uyu murume mukoma ndakati andipfimba, then ndo pandakabva ndazoudzwa nevanhu kuti iri ndo rombe rekupedzisira. At that time ndainge ndichitoudzwa kuti hanzi ainge atodhonza 8 years asina kana kumbodzokera kumusha. Saka ndakati ndazotanga kugara naye ndikabva ndatanga kungomukurudzira kuti let us go home, ndokubva tazodzokera kumusha tikabva tadzoka zvedu kuno kuJoni. Asi ndakazoti patakaenda kumusha pacho, one thing that I found out about his relatives, ndakaona kuti vanenge vanhu vanoita zvekubata-bata, even though pasina hangu wandakaona achibata-bata physically, but munongoona kuti pane vamwe vanhu vane hutsinye and at the same time vanhu ivavo vachiwanda nechurch. That is what I found about his relative. Haiwa kunamata here, kunamata vanotonamata zvinototyisa chaizvo zvekutoti unototi ya ava ndo vanonzi vana holy vacho, but hutsinye hwavainahwo mukoma vane humwe hutsinye hwekuti wega unokanda mapfumo pasi. Pandakatanga kuona kuti vanhu ava vane hutsinye, at that time pandakatanga kugara naye iye murume uyu, ndakabva ndamuudza kuti since ndainge ndanzwa kuti iye ainge adhonza makore nemakore asina kumbodzokera kumusha, what we're going to do is taifanira kuti tinge tichizoita plan dzekukasika kuenda kumusha for my introductions and stuff like that. Saka ndakabva ndamukurudzira kuti taifanira kuti tinge tichitenga hembe, then hembe idzi tichidzisa mumasaga todziendesa kumusha, zvekare nemagroceries tichitira kuti kana tikaenda kumusha, if it happens kuti zvinhu zvedu zvikasazotifambira zvakanaka tikambositaka tiri kumusha, zvimadhende zviya zvatainge tichitenga tichisa mumasaga, then taikwanisa kuzozvitengesa. Hembe idzi taita dzekutenga second hand, dziri second hand. Taiti masaga akazara akakwana kuita 3 tobva tazotumidzira kumusha. Inini my idea was that hembe idzi taizodzitengesa patinenge tiri kumusha. Ndaida kuti kana tazodzitengesa ndobva ndazosiya ndatenga mbudzi kuitira kuti ndinge ndichizoziva kuti murume ane zvipfuwo zvake zvaainazvo kumusha uko, just for emergency. Zvinhu zviya zvamukoma taiti kana tazvitumidzira vanhu votengesa zvavo, mari yoshandiswa. Tikazvitumidzira vanhu votengesa zvavo, mari yavoshandisa. Vaingoita zvekuselekta, vaitengesa hembe dzinenge dzakanaka. Takasvika mukoma tikangoona kuti hembe dzacho dzainge dzasara dzainge dziri hembe dzekuti dziri dzoga so kufamba nadzo dzainge dzisingaiti. Mukoma ndakabva ndangosiyana nazvo, ndikabva ndati it is fine, ndokubva tazodzoka zvedu kuno kuJoni. Saka takati tadzoka kuno kuJoni mukoma tikazombodhonzawo nguva yakati rebei tisina kuzombosvikawo kumaraini ekwavo nekuda kwehutsinye hwandainge ndakaona kuti hama dzake dzine hutsinye. Saka taingoti kana tikadzokera kumusha, inini nemurume taibva tasvika kumaraini ekwedu, then tobva tazongoshanyira dzimwe hama tobva tazodzoka zvedu kunoku. Ndaitosarudza kuti it was far much better kuti tinge tichiloja, kana taloja togara zvedu ikoko tobva tazodzoka kuno kuSouth Africa kubasa. Takasvika pakuzvara vana vedu, then ndo pandakabva ndaona kuti aiwa, munhu uyu anofanira kuti ange achiita musha wake. Saka kuti tinge tichidzokera tose mukoma, at that time inini ndainge ndava kusashanda. Apa mari yacho yaanowana
imari yekuti imari shoma. Saka we had no choice. Mushure mekunge tazotaura nabamukuru mukoma wavo vakabva vati aiwa mastand anokwanisa kuwanikwa. Zvino dambudziko rakazoitika mukoma, dambudziko ratakazosvika tichisangana naro patakaenda kumusha paChristmas Eve after a very long time. Mushure mekunge tati chiregedzai tinge tichinoona stand yedu kuitira kuti tinge tichiziva kuti madevelopments atinokwanisa kuita, madevelopments acho ndeapi. So what we did mukoma ndezvekuzoti takazoti taenda kumusha muna December, then bamukuru ndokubva vazotitora vachienda kunotiratidza pastand pedu. Then mukoma takabva taona kuti pastand pacho dambudziko riripo nderekuti pane makuva, ende stand yacho yakanaka zvisingaiti mukoma, but ndikuona sekunge takatengeserwa munda, ende munda wacho watakatengeserwa munda wekuti ikoko kusaiti kwacho ndo kwavaita zvekuviga vanhu vanenge vafira mumusha imomo. Makuva awa mukoma akawanda, they are 15 in total. Imba yacho yatongova udongo, takatoita zvekutopatengeserwa pamba apa nevazukuru vacho. Saka hatichazivi kuti is this a good thing zvekuti munongotenga musha unenge wakasara uri dongo zvekare apa paine makuva akawanda kudai. 15 dai ranga riri guva 1 zvaro, but 15 apa vazukuru vacho mukoma vakatitengesera stand iyi kuti tinge tichitaura navo. Takavati tinokumbira kuti munge muchiuya kuitira kuti tinge tichizoonesana tiri paground. Vazukuru ava mukoma vose vanogara muHarare vakatsika madziro, vakaramba kuuya mukoma, vakatoti it is far much better kuti tinge tichiuya kuzosangana pamagrosa. Vakabva vati ipapo pamba pamusha wakasiwa nasekuru, isusu kuti tinge tichitsikapo zvinotinetsei. Ivo vakabva vazongotanga kungopa mamwe ma-excuses vakati kotadii tangosangana pamagrosa. Umwe wacho muzukuru mukuru ndiye ainge achiti iye hanzi motikari yake idikisa, hanzi motikari yake haikwanisi kuti inge ichizosvika pamusha pasekuru vake nekuda kwekuti iprivate car. Saka mukoma vanhu ava vakatopiwa mari vakatodya, but isusu vakaramba kuti vange vachisangana nesu. Saka zvino zvava kutinetsa ndezvekuti todevelopa pamba apa here kana kuti tongotengesawo musha wacho kuitira kuti tinge tichizorikavhawo kamari katakashandisa. Ndauyawo pano mukoma ndichitotsvakawo advice kuti pakadai so pangafambiswa sei, chii chingaitika kwamuri kana kuri kuzonzi mukazovaka pamusha apa, musha wekuti une makuva akawanda kudaro. Tichazivi kuti tozvifambisa sei, totengesa here kana kuti tongosiyana nazvo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Haiwa, kana ndanga ndiri ini zvangu ka ini ndaitengesa stand yacho. Tell me what you think in the comment section. Kana wanga uri iwe stand iyi waiita sei, waiitengesa here kana kuti waitotanga kudevelopa. But hey, kutora risk pamba pane makuva 15, hanzi musha wakasara ungori dongo. Worst of all vazukuru, hanzi vazukuru vacho vanogara muHarare, but vazukuru vakati kana muchida kusangana nesu hapana kana dambudziko, but ikoko hatikwanise kusvika because yeye motikari dzedu maprivate car, motikari dzedu dzakanyanya kuenda pasi saka dzinozokuvara. Saka pamusha musha wasekuru hatikwanise kusvika. Aiwa, ingori valas. Vazukuru ava vanenge vane zvavanoziva kuti kuzosvika vanhu ava 15 vachizofa vakavigwapo pamusha pasekuru vavo ava, chii chakaitika. Zvimwe kuda ingozi, zvimwe kuda sekuru vaiva nezvikwambo zvavo. So please tell me what you think in the comment section kuti waitengesa musha uyu here. Please tell me what you think in the comment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. What do you do kana kuri kunzi une secret yeumwe munhu yaunoziva, munhu uyu unodimanda mari kubva kwaari here
kuti urambe wakachengetedza secret yake kana kuti unongosiyanawo nazvo. Inini mukoma ndine rimwe ziku secret randiinaro. Ziku secret iri it is about vamwewo eudawo vekuchechi kwedu. Hii pandakasangana navo mukoma kana ivo vakasvika pakunyara. Nanhasi uno mukoma havakwanisi kana kutombotarisana neni mumaziso. Vakadhumana neni mukoma. Inini ndainge ndatoendawo nemurungu wangu tichienda kunorenovata pane imwe lodge muno muSouth Africa. Saka tiri vanhu vanongofamba vachigadzira maaircon zvekare nekuinstalla maaircon. Saka pakangoitika a minor fault pane imwe aircon mushure mekunge tabva kuinstalla maaircon awa pane kamwe kalodge ndokubva tazoenda kuya. Saka mukoma takati tiripo palodge apa, then I had to double check mamwe maaircon atainge takainstalla kuitira kuti tinge tichingoona kuti were they in good operational condition. Saka inini ndakazofamba room by room, but ndaitofamba ndine umwe womushandi wepopa guest house ipapo apo patainge tichigadzira. Saka iye ndiye ainoka over azoti room service, then inini ndaibva ndazotevera mumashure make ndobva ndangokasika kungotesta kuti were the aircons working. It was just a simple test, kungotesta mabuttons neremote, then tobva tatobuda zvedu ndobva ndatika off the list. Mukoma ndakati ndichinopinda muroom muya wanikwe ingawani ndi elder vakatorara zvavo pambedha. He was in the blankets nevamwewo single mother ava vanopinda futi pachurch pedu, but vanopindira mune rimwe sangano different from our branch. Ivo mother ava vanotoimba praise and worship. Ende zvinhu izvi mukoma zvandakaona zvinhu zvekuti tose tiri 3 takavhunduka. Munoziva zvezve zvekuvhunduka. Then ivo vakabva vangotarira zvavo kuside, but tainge tatoonana mukoma. Kubva that day ivo vanondiavoida at all the costs. Munhu wekuti panguva iyaya yekuti kana paine tuma activities tunenge tuchiitwa, ivo vanongomeka sure kuti avoida at all the times. Saka even kana pakava big Sunday chaipo, mother vaya avo vanotungamirira praise and worship, ndinotoona kutoti pavanenge vachiimba vanenge vachingotarisa vachida kuona kuti inini ndinenge ndakagara kusection ripi. Kana vakangoona kuti ndinenge ndakagara kusection ripi, vanomeka sure kuti kusvika praise and worship yapera, she never looks at that section kwandinenge ndakagara. Saka iyi secret mukoma yandakachengeta. My point ndeyekuti ko kana uchizivira umwe munhu secret yake, what do you do? Unodimanda mari kubva kwaari here kana kuti unongosiyana nazvo then you get on with your life? Please advise me, nekuti ndine zisecret manyama randakachengeta. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna brother ava hanzi ndakadhumana nevamwe vakuru vekuchurch vairi mune rimwe guest house apa. Hanzi vainge vaina leader we-praise and worship apa. She is a single mother apa. Mukuru ava, he is a married man. Hanzi chandakatanga kunotice hanzi maglass, hanzi mukuru ava vanofarira ma-tinted glasses. Pakaipa. Hanzi saka secret iyi yandakachengeta ndoita sei? Ndodimanda mari kubva kwavari here kana kuti ndongocontinue on with my life, ndongopretenda sekunge pasina kana chandakaona? Please let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kutaurawo izvo zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndapinda mumarriage. And kana vanhu vasingakude mukoma, sometimes I want to encourage vanasikana vanenge vachida kupinda mumarriage kuti it is far much better kuti ungosiyana nazvo mushure mekunge waona kuti hama dzemunhu dzinenge dzisingakudi, because kana Mwari vakasakurwira unokwanisa kuzototambudzika kana kutoshaya mbereko chaiyo nekuda kwekuti unenge wagadzirwa. Such a thing happened to me, asi Mwari zvavo vakazondidzikinura. Zvakaitika mukoma ndezvekuti
kubva ndichatanga kudanana nemukomana wangu aiso kuti hanzvadzi dzake dzainge dzisingandifarire. Why vainge vasingandifarire? Ndainge ndisingakwanisi kunzwisisa, but with time ndo pandakabva ndazofind out kuti vamwene vangu pavainge vachiri vapenyu vainge vari muroyi mukuru chaiye. Saka it seems as if ivo vanatete vangu vainge vachitoenda through that initiation process yekuti vange vachizoita varoyi. Saka mukoma ndichingonopinda murelationship iyi vakabva vatosensa kuti munhu uyu havakwanisi kuti vange vachizomujoinisawo kuti nayewo ange achizova muroyi, and that is why vakabva vazondivenga like that. From the day randakatanga kugara pamba pevabereki vemurume wangu, inini naye tainge tichigara muspare bedroom iro rainge riri spare bedroom rake iroro before tisati takwanisa kuwana mari yekuti tinge tichizvitsvakirawo pedu pekugara. Mukoma ndakatambudzika kurara, ndainge ndisingarari. Ndaikwanisa kutonzwa kutoti pane munhukadzi atopinda, but munhu uyu ndaisakwanisa kumuona, obva atondidzvinya kutondidzipa chaipo pahuro zvekuti ndaitomboita sekunge munhu afa. So kutonzwa kutoti panapa mweya wangu wabuda, then ndipo pandaibva ndazongoona chiedza chaingotanga kuvhenekera mumba imomo mandinenge ndakarara. Then mukadzi uya aibva azotiza. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti one day ndakati ndakarara, at that time I was pregnant for the first time. Mukoma ndakanzwa kuti base rembedha maiva nechinhu chainge chichifamba. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda igonzo, ndokubva ndarova base bed iroro. Then ndakarirova 2 times base bed iri, vamwene vangu vakotanga kupopota. Mukoma apa ndainge ndarova base bed noti zvehasha ndiri muspare bedroom imomo, but vamwene vangu vakaita sekunge vazvinzwa. I don't know kuti vakazvinzwa here, but mukoma vakauya vakakika door, ndokubva vatanga kupopota. Apa tainge takarara inini nemurume wangu, vakapopota mukoma kuti ndikwanise kunzwisisa kuti vainge vachimbopopotera chiiko. Ndakatadza kana kuzvinzwisisa. Ndokubva takumbira ruregerero paya tikabva tarara. Mukoma vanhu vose vakati varara pamba apa, ndo pandakabva ndazonzwa kuti pane chinhu chainge chandibata musana. Saka ndakati ndichinanavira kudai sokuti ndinzwe kuti kochiko chakandibata pamusana. Mukoma ndakaita zvekuscreama because ndakatonzwa kutoti painge paine ruoko rwemunhu. Ruoko urwu rwainge rwakandibata, but rwainge rwakaita zvekubuda nemukati memattress kudai so. Then ndokubva ndaridza mhere mukoma. Ivo vamwene vangu vainge vakatomuka, ndo pandakabva ndanzwa vachinoka padoo vachiti ko mhere ndeiko. Instead yekuti vange vachinzwisisa, vakatoita zvekutopopota vachiti ndiri kutadzisa vanhu kurara nekuda kwekuti ndainge ndichiita noise. Zvinhu izvi mukoma zvakati zvaitika. The following day handina kana kumbogara, ndakabva ndatoti ndoda kuenda kumba kuna mama. Ndichisvika kumba kuna mama ndokubva vazoenda neni kuchechi, ndikabva ndazonamatirwa kuchechi. Dai kwanga kuri kunzi handina kubatsirwa kuchechi mukoma, kana mwana iyeye ndingadai ndakamuluza, because takati tichinamatirwa so ndakatanga kurutsa. Munoziva ndakarutsa zvimwe zvinhu zveblack, ndairutsa ainge akaita kunge madhaga. Munoona dhaga riya rinenge rakaita chidhaga cheblack, ndo dhaga randakarutsa iroro. Ndakarutsa mukoma zvekuti ndakazadza kabhaketi kamwe so kainge kari kadiki ka 5 liter kabhaketi nedhaga. Ameno kuti dhaga iroro rakabuda pai. Mama vakabva vati iwewe akusisina kwaunodzokera. Then ndakazogara pamba kusvika ndichizozvara, but murume wangu aiuya zvake achindiona, even though hama dzake dzainge dzisingadi kuti tirambe tichienderera mberi nerelationship, but takangoramba tichingodanana kuzosvika tazotsvakawo pedu pekuti tinge tichigara. Wangu murume akambotanga acharamba, but ega akazosvika pakuzviona kuti amai vake there was something that was wrong with her. This was after atanga kunamata. And ndakatoita zvekutomudhonza kuti ndinge ndichienda naye kuchechi. Takazoti tava kuchechi, munhu agotanga kumanifesta. Murume wangu munoziva akamanifesta zvekuti akabva arara pasi on front of the church. Akarara pasi kudaro mukoma, ndokubva aita sekunge ainge akabata munhukadzi, ainge akaita zvezviya zvekuti aita like ari kuita bonde nemunhukadzi, asi munhukadzi ari pamusoro, achitoita sekunge ari kubata muviri wemunhukadzi. Apa iyewo achitoitawo semunhu ari kutoita bonde nemunhukadzi. Adaro mukoma akatoshandurana
spirit iyoyo vachitoita bonde, uchitoona kutoti ko zvavatochinja style, ko vanhu ava zvavari kutoita kunge vatokotamisana, ko iye zvava kutoita sekunge ndiye ava pamusoro. Then ivo pastor vakati musiyei amanifeste, achazosvika pakutaura kuti munhu uyu waari kuita bonde ndiani. Then at the end of the day murume wangu akabva atanga kurutsa, akarutsa zvimwe zvinhu zvainhuhwa mukoma zvekuti chechi yose yakaita kunhuhwa. Vanhu vakazama kuspraya ma-air freshener but chechi yose yaita sekunge pane munhu akatora pipe resewage ndokubva angorivhurira so muchechi. It was really smelly. Murume wangu dhimoni riya rainge richikastwa out of him rakazotanga kumanifesta manje richitaura. Rakabvunzwa kuti ndiwe ani? Dhimoni riya rikabva rati handisi wani ini, tiri vatatu isusu. Saka vanhu ava vainge vachiti ivo vatatu, pane umwewo ainge achiti iye akangoita zvokungogadzirwawo, then ndokubva agadzirwa naamai vacho ndokubva azoshayika. Saka paakazotanga kuda kumukira vamwene vangu, hanzi vakabva vazomuti chitora murume wako uyu wandakakuzvarira. Then imwe yacho yainge iri hanzvadzi yacho, iyo hanzi yainge yakadyiwa pajana. Saka hanzi yakabva yanzi zvekare tora murume wako uyu mungogarisana pabarika. Asi spirit iyi yechinumber 3 yakaramba mukoma, yakaramba kutaura. Pastor vakanamata vachanamata but yakaramba kuburitsa the name kuti iyo ndiyo ani. Yakangoti just cast me out but zita handitauri. Iye aiti kana ava kuda kutaura kuti spirit iyi ndiani, waiona pava kuita sekunge pane munhu anenge auya obva amuvhara mhino zvekare nemuromo, because aibva atanga kugwina zvaizvo zvekurakidza kuti munhu ari kutambudzika nekuti ange achifema. The deliverance session mukoma yakabva yazotoita the whole day, kana kuzotoparidzwa hakuna kana kuzotomboparidzwa. Throughout the day it was just a delivery session, murume wangu achinamatirwa. Then at the end of the day ndokubva deliverance yazoitika. From there on inini nemurume takazova vanhu vekuti takava very serious about chinhu chinonzi prayer. But mukoma ivo vamwene vangu vakangoramba vari vanhu vekuti vaingoita mabasa avo iwawo erima kusvika vachizosvika Makuva. Right now madzitete angu awa akasara ndivo vakasiwa nezvinhu zvacho izvozvo, ende vachiri kungoenderera mberi nemabasa avo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, wakamboitawo witness here yemanifestation? Kana wakamboitawo witness, please come to my inbox, then you tell me your own story.